Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Tenzi andi nangisen fumate pasipam dino chema kupina mudanga kumsoro mutambare umambo wenyuwe kudenga mundi utemponesi kutinda kanyorwa ndinoda kuziwa kutinda kanyorwa mutambare upenyu erenda kanyorwa tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechidzidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa simba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirosi dzinorinda erenga kanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu erenga kanyorwa ndinoda kuziva
ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsambare upenyu here ndakanyorwa. Vatesalonika wekutanga chitsauko 4 chavatesalonika wekutanga toda kuverenga kubva pavhesi ya 13. Zvino hama dzangu, hatidi kushaiwe kuziva pamusoro pavavete kuti murege kuchema sevamwe vasine tariro, nokuti kana tichitenda kuti Jesu wakafa akamukazve, saizvozvowo avo vakavata muna Jesu Mwari uchavauyisa pamwe chete naye. Nokuti tinokuudzai neshoko raShe kuti isu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe hatingatongotangiri vakavata. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvino isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete naye mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzese. Naizvozvo nyaradzanai namashoko awa. Ngatinamatei. Ishe tinomutendai panguva ino yekutaurwa kweshoko renyu. Tinokumbira kuti mumire neni, mubvise zvikangaidzo kuti umwe neumwe achatarira programu ino neachateerera, kuda achifamba nemugwagwa, kuda vakateerera semhuri, kuda ndimbuya nevazukuru, tinokumbira kuti pakupedzisira kwerusando pamutswe tariro huru yekumuka kubva kuvakafa. Ini nganidzikisirwe Baba, imi mugosumudzirwa naJesu tanamata. Amen. Toda kutenda panguva ino, toda kutarisa musoro wenyaya unoti tariro yerumuko. Kana makamboenda parufu, hatimboendai parufu. Kana makamboenda parufu, noreva panhamo, pakashayika munhu, mukateerera, muchanzwa tunyaya twakawanda. Zvichindirana nekuti inhamo kana kuti rufu rwemunhu akaita sei. Tsika dzedu dzinodzidzisa kuti kunobatwa maoko. Izvo nekuda kwechirwere hatichabati maoko takungobhiga, amene kana makazviona. Imwe nguva teitonzi unoona munhu achinetseka achida because zviri mukaucha medu kuti zvinondoenda kunhamo nderega kubata maoko here. Saka wogumisira munhu angoita zvezvibhakira kungobhiga kudai. But pfungwa yandoda kuti ndikupei ndeyekuti panhamo kana muchisvikapo muchaona kuti pane nyaya dzakawanda. Mukaenda kuno vari kubika, vanenge vaitaurawo nyaya dzavo. Kuno vanenge vachichera, vanenge vaitaura nyaya dzavo. Kune vakagara semhuri, vanenge vaitaura nyaya dzavo. Tumwe petunhu tunotaurwa hetunoi nematambudziko. Right? And then muchanzwa konzi dzaonekwa. Mozonzwa vazorora. Mozonzwa kunzi zvakaoma. Mozonzwa vamwe achiti veduwe pasi rino rakaipa. Mashoko anotaurwa panhamo iwayo. Asi mashoko andinonyanya kuteerera kwaari, mashoko anotaurwa kana vanhu vakuita mhupuro. Ndiri kureva matestimony. Pane ndufu dzakawanda dzinoitika vanhu vachiita matestimony vachichinjana. Obva konzi toda kumbonzwa mai vemunhu, tobva tanzwa baba vemunhu, tobva tanzwa angava sahwira kana ani. Vese ava kana vachitaura parufu, muchanzwa kuti mashoko avo ese anonongedza mukunaka kwemunhu uyu anenge afa. Amanobva ati haiwa anga ari unifier, kureva kuti anga achibatanidza mhuri. Amwe ndo vanobva vati tarasikirwa negamba, gamba remusha, anga ane rudo, anga achichengeta hama dzake, anga ari munhu anofara, anga ari munhu wedevelopment. Mashoko anotaurwa nevanhu parufu. But mashoko anoda kuti nyaya kutsikidzira paari, mashoko anozotaurwa nevanhu
vakubhaibhisa mufi, vamwe vanobva vati zvofamba zvakanaka, vamwe vanobva vati zorora murugare, vamwe ndo vanoti ngatichemei netariro inzira yedu tese, vamwe vanobva vatotaura mashoko ekuti Mwari watonga, zvokuti imwe pfungwa ndeyekutoti Mwari atiitira utsinye nokuti atitorera. Vamwe vakatotaura kuti kuno uku kwatiri kuno kudhipacha, kureva kuti ndo kwaabva asi kwaenda kwaarrival. Saka kuno kwatiri tiri kuchema asi kwaenda kwacho vari kufara nokuti vari kumugamuchira. Tunyaya tinotauka panhamo itoto, but nhasi ndoda kumbofokasa panyaya yekuti kana munhu achinge afa pane tariro here yekuti achamuka. Saka ndoda kuti nditi panguva ino munhu waMwari unodaro wakashayikirwa nehama yako, unodaro wakashayikirwa nemurume kana nemwana. As I speak uri kutochema, hausati wanyararaba. Munoziva here kuti vanhu vazhinji vanofungidzira kuti kana muchinge maviga munhu afirwa atonyarara. That's why muchiona kuti vanhu kana vaviga vanodzokera kudzimba dzavo uye osara ari ega. Tsika yakudhara yekumbosara nemunhu afirwa iri kuinda ichipera. But mamuchiziva here kuti kunyange pakapera gore, kunyange pakapera makore 3 kana 2 kana 5 kana imwe nguva 10, kana kuti panozongoitika imwe nhamo dzako dziya dzinodzoka. Ndikutaura kune vanhu vakafirwa, asi kutaura nevanhu vanojaira kubata maoko ekumaraini. Munhu akafirwa haako kukuzouya kurusando. Unoziva vanhu vazhinji vanonzi uyai tinamati timboita service, vamwe vanoramba vari kumiti, vamwe vanoramba vachizuwa, but munhu afirwa haakokwi kuservice nokuti anenge achida kunyaradzwa, anenge ariye padhuze nepane chitunha. Saka rega nditini, mashoko ese anotaurwa panhamo kutsvaka kunyaradza munhu anenge afirwa. But tinonyarara here? Rega ndikutaurira kuti hapana chinhu chinonyaradza munhu sekuziva kuti munhu afa uyu, zvii zviri kuitika, zvaafa tichasangana here? Pane nzwi dzakawanda dzinoimbwa parufu, dzimwe dzacho dzinotaura pamusoro pekuti tichasangana naye. Vamwe vanobva vati famba zvinyoronyoro, vamwe vanobva vataura kuti bvumai tenzi ndifambe nemi. Musambofunge kuti memuchiimba muchizviimbira, vamwe vanochiimbira mufi chaiye kuti bvumai ndifambe nemi, sezvakaita Enoke. Kunyange vamwe vachizviimbira ivo pachavo, vamwe vanobva vati muka dhoka, kuita sekunge vari kuti kuno akafa muka. Zvinziyo zvatinoimba izvo. Mukaongorora nziyo dzatinoimba zhinji, dzimwe dzacho kune vanoimba vanenge vachifunga zvimwe, but kune vamwe vanochiimbirwa vanenge vachifunga zvimwe. Saka parufu pane nyaya dzinoitika dzine chekuita kunyaradzwa kwevanhu, but kazhinji havanyarari. But nhasi uno ndoda kukudza nhau dzakanaka. I have good news kune wese akashayikirwa. Ndisati ndaenda kure, rega nditoti ndiwane mukana wokubata maoko kuti nematambudziko hama yangu. Nyika ino inorema, usavhunduka usatya. Rufu rwakauya kare nekuda kwekutadza kwatakaita, asi kuti munhu afa uyu anga akashata stereki, vasara ndo vakanaka. But kana nguva yacho ichinge yakwana, munhu aurayiwa nekuroyiwa, munhu aurayiwa nekufa. Rega ndidaro, why? Nokuti vazhinji vapenyu nhasi vakaroyiwa but vapenyu. Vazhinji vapenyu nhasi vakamboitawo accident but vakabuda. Vamwe vakabuda mota yese ikaparara but yakabuda asina kana scratch. Kana nguva yemunhu ichinge yakwana, haigoni kusudurutswa even nemari, haisudurutswi even nehama, haisudurutswi even nemadokta. Vanhu vakawanda vakafa vakakombwa nana chiremba vari pakati pemichina ichitinhira, vakasiya maoxygen asati apera, mabhodhoro acho achiripo mudzimba dzepamusoro, vari mukati menyika ine hutano hwakanaka, but they died. Chii chauraya munhu anofa nekuda kwechikonzero chekuti nguva kana ichinge yakwana munhu anofa. But imwe nguva tinogurisa nguva dzedu nekuda kwezvakatipoteredza, imwe nguva nekuda kwemadyiro edu, nekujumiwa nevanhu vanoda kutiponda, vamwe ndo vanozviuraya. But basic idea iri pamusoro pekufa, hatifi kana Mwari vasina kubvuma. Kana Mwari wabvuma kuti uzorore, unofa. Saka nhasi uno ndoda unitarise nemi nyaya yakanetsa, kwete vaTesaronika vega, but even cheche yevakorinde yakanetseka nenyaya yerumuko. Indai neni kuna vakorinde, tichadzoka pana vaTesaronika chapter 15 kubva pavhesi ya 12. Shoko raMwari rinoti, zvino kana Kristu achiparidzwa kuti wakamutswa kuvakafa,
Vamwe pakati penyu vanoreva seiko kuti hakuna kumuka kwavakafa? Muri kubva matoona kuti nyaya yekumuka kwavakafa yakanga iri dambudziko kumakereke mazhinji, kunyanya-nyanya makereke akaparidzwa naPauro. VaTesaronika vaitamburawo nenyaya yekumuka. Even panapa vaKorinde vaitambudzika nekumuka. Kunyange nenguva yaJesu achifamba pano panyika, vaSadhusi vakanga vane nyaya yekumuka vachiti, kana imi muchiti vanhu vanomuka, ko kana murume afirwa nemudzimai ndokubva atora umwe mudzimai ndokubva uya afa kusvika 7, mazviona herezvo? Kana parumuko iye munhu uyu achazenge ari waniko? Ndiri kutaura ishu yekumuka yainetsa even nevaSadhusi. Jesu akavapindura, kana muchirangarira ndiMateo chapter 9, anotaura achiti panyika inouya kunenge kusisina nyaya dzekuroorana idzi. Zvoreva kuti nyaya yerumuko yaitambudza vanhu vakawanda. Ndo nyaya yakanga ichidivhaidha vanhu mukati mechechi. Even today vanhu vakawanda havahwisisi pamusoro pevakafa. Zvakadaro zvekuti vanoudza vanhu mastories. Nyaya ndiri kutaura isi kutaura pamusoro pevanhu nje, ndotaura even pamusoro pevanhu vanoenda kuchechi, vafundisi, marabhauma nevaprofita vanaapostoro. Vanotaura kuti munhu uyu afa, zvafamba so. Vamwe ndo vanoti zvaatofa, haiwa atoenda kudenga. Vamwe vanobva vatoti haiwa aenda mugehena. Regani kutaura vanhu vaMwari. Sorry henyu, ndingada ndichitaura mashoko ari kutaurika kumusha kwenyu. Manje matsimba manyoro apfuura. Vanhu vangu vachitaura mumamidhia akasiyana-siyana mushure mekufa kwoumwe murume, vamwe vachiti akaenda kudenga, vamwe vanoti ari mugehena, vamwe vanototaura kuti takamuona ari mugehena. Regati kutaurira vanhu vaMwari, nyaya yekufa nekumuka, nekurarama pakufa, nekurarama muguva, nekurarama munhu achinge afa, iri kushupa vanhu vakawanda zvokuti vanhu are in confusion about death. Zvakadaro zvokuti kana munhu achinge afa, vanhu vazhinji vanofungidzira kuti munhu iyeyeyo zvatorova, haachawanikwizve. Bhaibheri soko raMwari rinoti kana muchitenda kuti Kristu akafa akamuka, naizvozvo vakafa futi vachifira muna Kristu vachamuka. Ndiri kuverenga vhesi ya 13 yavaKorinde 15. Zvino kadai pasina kumuka kwavakafa, teresa, naKristu angadai asina kumutswawo. Muri kuona connection iri pakati pekumutswa kwaKristu, right, nekumutswa kwevakafa. Ndinoti imeone panapa. Uye dai Kristu asina kumutswa, kuparidza kwedu kungadai kuchiva pasina, nokutenda kwedu kungadai kuchiva pasinavo. Nesu taiwanikwa tiri zvapupu zvaMwari zvenhema, nokuti takapupura kuti Mwari wakamumutsa Kristu iye waasina kumutsa. Kana zviri izvo kuti vakafa havamutswi, nokuti kana vakafa vasingamutswi naKristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwedu hakuna maturo, muchiri muzvivi zvenyu. Zvino naivo vakafa muna Kristu vakarashiwawo. Kana tine tariro kuna Kristu paupenyu huno uhubedzi, tinohwisa urombo kudarika vanhu vese. Maibataka ndaverenga pfungwa dzakawanda pano tingaitarisa, vati chitsauko chandinoda kutarisa ndechekuti vaTesaronika vandoda kuti muone kuti nyaya yekumuka kwavakafa yaishupa zvakadaro zvekuti vanhu vakanga vane vachinetsa vachiita nharo. Pano Pauro anonongedza kuti kufa kwaJesu nekumutswa kwake zvakaita kuti kumuka kwevanhu kuve possible. Haleluya. Paya pamunenge muchiinda, paya paEaster, kune vanoselebrata Easter, vachiti amuka, muri kutoparidza vhangeri rekuti tichamuka. Zvoreva kuti kana Kristu akamuka, vese vari vaKristu vachamukawo, hapana achasara ari muguva. Saka kumuka kwaKristu yakanga iri sechikoro, yaive lesson yekuti vese vanofira mahari anovamutsa. That's why pakasvika paguva raRazaro, Maria naMarita vachema, vakachema vachiti dai makanga muri pano, Razaro haifa. Noti tinokuzivai kuti muri munhu anoponesa vanorwara, tinokuzivai kuti muri munhu ane hanya nevanenge vachirwara, but manonoka nokuti Razaro wafa. Ende haana kungofa chete, takatomuviga. Hatangomuviga nezuro, kana kuti kuseni kuno takamuviga swera zuro, atoene mazuva 3-4 arimo. Saka otonhuwa, situation haichatoiti. Maria naMarita vakachema vasingahwisisi nyaya yekumuka. But John chapter 11 verse 25 inotaura, Jesu anoti
ndini kumuka neupenyu. Amen. Jesu anoti handimutsi chete but ndini kumuka wacho. Chinoita kuti musamuke kumuka asati auya. Kana kumuka auya, mazvooneka vanhu vaMwari vese vakafa vanomuka. That's why pakasvika paguva raLazaro hatingaendi ikoko kune nyaya dzeko dzinotapira dzinozipa. Asvika paguva anoti bvisai ibwe, kureva kuti akuda kuita basa rake raanoziva, basa rekumutsa. Vaya vanobva vaita sokuramba-ramba vanoti vabvisai, handigoni kuti ndiite basa iri musingaparticipate. In other words, iye zvino ndoda kuti muite une rutendo kubvisa kwenyu ibwe, kutenda kuti ndinozviita. Saka vakabvisa ibwe. Ibwe rakambenge raisiwa naniko? Ranga raisiwa ka, if you remember, ndo vakanga varisa pakuviga. Saka Jesu anoti ribvisei ndimarisa. So Jesus is demonstrating kuti ane simba pamusoro pevanhu vese vanenge vafa. Regai ndimhanye nditaure nemi kuti hakuna munhu ari kufa nevachazofa Jesu asati adzoka asingazomuke. Ndio ndingati ni good news kumunhu wese. Hama yako yatofa iyi, inzwa munhu waMwari, achamuka. Hakuna asingazomuke. Hazvinei kuti afa nei, hazvinei kuti avigwa sei, akanonokegwa kana kuti akakasikigwa, akavigwa neculture ipi, ingava culture yevanhu vanotenda nezvipi zvemashavi. Everyone, munhu wese ari kufa achamuka. Ndenonzi good news. But pa good news idzodzo pane bad news futi. Rega nditini, hama yako yavakatoviga nezuro newamatoviga nhasi, uya akavigwa 3 years ago, iye achamuka. And hapana two ways about it. Hapana ane nharo dzekuzomuka. Kana okumutsa auya achamuka chete. Hapana anosarako. Vese vakavata mumakuva omwe vakaita zvokupiswa, vakatorwa dota rikaraswa, Mwari uchavamutsa. Hapana anozosara ari muguva rake. Everyone achamuka. Ndo point yekutanga. And then Paul anoti kuvaTesaronika, hazvina kunaka kuti mugare musingazivi pamusoro pevanhu vari kufa. But anoshandisa rimwe vara rinokosha. Anoti vavete. Chii chaitika paTesaronika? PaTesaronika papa nedambudziko. Pauro saiye muparidzi, semufundisi, angaumba chechi, akavadzidzisa pamusoro pekudzoka kwaKristu. Zvakadaro zvokuti akaenda deep, akatovautaurira even zvine chekuita nechiprofita chemazuva ekupedzisira iwo ano atiri, achitaura vanhu veTesaronika. Anovatsanangurira kuti kudzoka kwaJesu hakuitiki kana murume wokurashika, murume wezvivi asati avapo, kana kuti asati aonekwa. Kureva kuti pane zvichaitika Jesu asati adzoka zvine chekuita nekurashika, ende kurashika kwacho ndeko murume wezvivi. Chazomutaura imwe nguva. But ndoda kuti muone kuti Pauro akavadzidzisa zvese, but havana kubata nyaya yerufu. Handidi kukunyepera. Nyaya yerufu, it's a subject, it is very difficult. Why? Because tiri kubva mumacultures akasiyana-siyana. VaTesaronika yakavavhiringa, we ndikutaurire. Vanhu vakawanda vanogona ziva pamusoro penyaya dzakawanda. Even akaparidza akakutaurira pamusoro pevasikana negumi, unofungidzira kuti anga aripo achivaverenga. Unofungidzira ndiye akanga achitengesa mafuta kumastoro achitsanangura kuti chikomba chakati chosvika, vakatanga kuvata, vakatsumaira, vachitsanangura. But when it comes to issue yekufa, anodzima. Ndikutaura kwete vanhu vaduku pana, ndikutaura vatungamiriri vemakereke. Anokutsanangurira pamusoro pekugara zvakanaka kwomukadzi nemurume, ukati amen. But when it comes to issue yekufa, anodzima. Satani pane chinhu chaari kuita panyaya yekufa mani. Hamuzivi here kuti ndiye akazvitaura kubudikidza nenyoka mukati meEdheni, akati kuna Evha, hamufi zviro kwazvo. Nanhasi ari kushandisa nhema dzerufu kuvanhu zvokuti vanhu vanoperegwa. Ndakaenda pane gumwe rufu, ndikava mwoyo wangu uchigwadza, ndichiona vanhu vachichema. Unoziva kuti pane dzimwe ndufu dzekuti ukasvika nemaoko haubati, nokuti panenge pachichema zvokuti unoti vakomana, panapa vanhu vachanyararere. Mwari wakanaka. That's why achizoti ndichakutumirai mweya munyaradzi. Isusu tinobata maokoka, but mweya waMwari unobata moyo. Pamunenge mabatiwa maoko paya, munoda zvakare kubatwa moyo naMwari mweya mutsvene kuti mugozonyarara. Mozoona fambe vanhu vaya manje vakutoseka, vakudini, Mwari anenge anyaradza. Unoziva kuti parufu igogo vanhu vakatanga kuita zvimwe zvese zvingaitwe. But ndakazoona mufundisi asimuka akuparidza aitaura pamusoro pemufi, ndikaona kuti zviro kwazvo munhu waMwari
pane kamwe kaelementi kekufunga kuti munhu afa uyu haana kunyatsa kufa chaizvo chaizvo, nokuti akanga akutaura nemufi iye afa chaiye. Ende muchaona kuti even munhu kana achinge afa, bhokisi rake riya rinotagurwa nevanhu vangani. Ndikubvunzai vanhu vaMwari, handisi kuda kuti nditi ini tirege kutakura, but makamboona here kuti rinotagurwa nevanhu vangani? Vanhu vanenge vari kana 6 umwe mberi, hakusi kurema kwebhokisi imwe nguva, but inyaya yerufu kuti vanhu vana vachiti kwakadona zvigozonzi kudii. But mbuya pavairwara vasati vafa vaibatwa nekamwana kaduku neruoko uchinzi ndadao, unzi fambai mbuya, vachidonedza mubhadha vachinzi afambai. But kana vachinge vafa panobatiwa nevarume vachibatwa vachifamba zvinyoronyoro, mwenguva vachichinjana. Makambozviona pane kaelementi kane chekuita nekufa kanofungidzigwa kuti vanhu vanofanira kuremekedza munhu afa kudarika zvimwe zvinhu zvese. But then the Bible says it's not right kuti ndiri kuregei makadaro. Kana pane subject yatofanira kuramba itaura pamusoro payo inyaya yekufa, nokuti hapana munhu ari muenzi panyaya yerufu. Ndufu dzazara dzatekeshera, hapana pasingazikamwi kuti nematambudziko. As I speak, mharidzo ino ichiitwa, kune vanhu vatotadza kuiona nokuti vaenda kurufu vakafirwa. Saka nyaya yerufu iri pese pese. Pauro anoshandisa varanokosha, anoti instead yekuti vakafa anoti vavete. Amen. Zvoreva kuti already aritoburitsa kuti vanhu vari kufa havasi kufa, but vari kuvata. Ngureva kuti munhu avata anomuka. Kuti pane rumuko musure mekuvata. Hakuna munhu akambochema baba vaenda kunovata vanhu vakaridza mhere. Munhu aenda kunovata hachemwe. But the Bible says vanhu vari kuvata havasi vese vanovata, even though vanhu vese vachamuka. But ishu yekuvata pano inoreva kuti pane rumuko, but pane marumuko maviri chaitaura kana takupedzisa. The Bible says murege kuchema sevamwe vasine tariro. Sekutaura kwandiri kutoita, kune vanhu vanotodzivisa vanhu kuchema parufu. Musachemeba. Mukaramba muchichema kudaro, munhu anotomhanyigwa. Munoziva kuti munhu achichema anomhanyigwa onzi hatidi munhu anodaro, hatidi zvisina nebasa. Of course ikauche yedu yokuti tinyaradze vanhu. But mamuchiziva here kuti munhu akachengeta shungu dziya akadzivharira mwoyo adziperi dzega, achazochema musipo. Saka Bhaibheri soko raMwari kutidzidzisa kuti regai munhu acheme. Actually, musavabate. Vamwe vanhu handizivi kuti munozvifambisa sei. Nyange akada kudona regai adone. Unotozoona kuti vamwe vanhu vofuti sori yenyu ndodaro ndoda kutaura mashoko anengaita sekuti ndiri kukudzikisirai kuti hamuna kuchema zvakanaka. But pane umwe musi wamakadona pane gumwe rufu muchiita semafenda musina kufenda, nokuti pane vanhu vaikugamai. Regai munhu afende kana achifenda. Why? Because kuchema kuya kunoita kuti bundu raumbiwa nekurasikirwa rifufunyuke. Muviri wakagadzirwa naMwari kuti unogamuchira, unogona kuadjusta kuchema kuya. Vabvunze vanoita nezveutano kuti kuchema kunobatsira kuvharira poto usingaivhuri, kuti painenge ichikwata paya iwane mweya nepekukwata napo. Paunoivhura poto iyoyo inokukuvadza nokuti inenge yavira. Saka Paul ari kuti chemai. But then kwanzi kana mochema ngapaite musiyano. Chemai netariro. Ndorimwe remavara rinonetsa panhamo. Chemai netariro. Chemai netariro. Indombogwadzawa kuti mune muchimboti kudipa munorevei kuti ticheme netariro. Munhu wese, handinambonzwa munhu akanzi asachemwe netariro inini. Vese vakafa kune kwandakaenda kunhamo. Imi mogona kutestify. Panongonzi ticheme netariro. Whether angachinamata nongonzi cheme netariro. Whether angasinganamati cheme netariro. Tese tongonzi ticheme netariro. Ndo zvarinoreva here Bhaibheri. The Bible says nokuti kana tichitenda mazvaona kamanje. Hakuchemwi netariro kana tisingatendi. Ndo chinhu chekutanga. Kana tichitenda kuti Jesu akafa akamuka. Saizvozvo avo vakavata muna Jesu naMwari uchavavuyisa pamwe chete naye. Ndoda kuti mubate concept panapa. Vanhu vari kuchemwa netariro nevanhu vari kuchema netariro. Vanhu vanotenda. Kana uchitenda kuti Jesu akafa, that's number 1. Kuro chakauraya Jesu chii? Jesu akafira iwewe neni. Kana uchibvuma izvozvo kuti akakufira ende akamuka, saka kana wafirwa chema netariro. Mazvibata kaizvo. Number 2,
hauchemi netariro chete kana afa wacho anga asingatendi kuti Jesu akafa akamuka. Saka afa neafirwa vanofanirwa kunge vese vachitenda kuti Jesu akafa akamuka. Saka kana vochema anofanirwa kuchema netariro. Why? Because vese vanotenda. This is the common denominator. Netariro hakusi kungochema chete. Tinochemedzwa netariro nokuti akafa wacho nemupenyu vese vanotenda kana kuti vanhu vaMwari. Saka akafa ari muna Mwari achitenda. Asara wacho asara achitenda muna Mwari. Apa pari a bit deeper. Regendi ndimboti dzike mbichana. Kana wasvika parufu usamhanya kuchema, ndosimboitaura nyaya iyi. Usamhanya kuchema, tanga watsvaga kuti pafiwa nani kana wanga usingaziye. Kana munhu wacho afa, anga ari munhu waMwari. Afa ari muna Mwari. Hatingazivi hedu kuti munhu afa ari muna Mwari here kana kuti kwete. Isi tongoshandisa kuti akafa achinda nesu kuchechi. Handinoziva izvo. Nokuti pane vanhu vatiri kuchema chiti vanhu vaMwari, but Mwari anosa kuziva kuti ava vanhu ava havasi vaMwari. Isu tiri kudaro because tinongoenda navo kuchechi, but zvakavanzika ndezvaMwari. Saka ndiri kuti pana kana afa ari munhu waMwari achinamata kuna Mwari, the Bible is saying iyeye icandidate yekuchemiwa netariro. But ipapo munobva matika kuti hongu, but then musati machema imichicheka yekuti imimi muda kuchema munotenda here kuti Jesu akafa akamuka. Kana musingatendi musacheme netariro. Mazvibateri makuti kopasa ruti ndiri kutoti unochemereiko netariro nemunhu afa achitenda iwe usingatendi? Muchatarirana kupi? Because tariro ine chekuita nehopu, ine chekuita nekuti tichazotarirana, tichazoona nafe. Saka kana iwe usingatendi muna Jesu, wafirwa nemutendi, hapana chaunochemera netariro, nokuti hamusi kuzoonana, hamusi kuzotarirana. Saka chema hako kwete netariro, unless after this service you are going to say, Pastor, please ndinamatire iwo baba vangu akafa ende ndakachema, pandoda kuchinja machemero today, ndoda kuchema netariro because ivo vakafa vachitenda ini handisati ndafa. There's still hope. I can still come to Jesus ndigozochinjwa kuve a better mona. Hamuna kunzwa kachirungu ndataura ndati inini hatichinjiwe kuva vachemi vari nani. Vachemi vari nani? Vachemi vanotenda kuna Jesu vari vapenyu. Rega ndikutaurirei zvandiri kutaura. Indai kuna Lazaro wandambotaura nezvake, John chapter 11. What happened? Jesus achisvikapo anoti makamuisa kupi? Kanziro takamuisa uko. The Bible says 11:35. Jesu akachema misodzi. Anangochema chete, akachema. Jesus wept. Vari rakashandiswa rekuti wept hakuna kumwe muBhaibheri parinowanikwa kunze kwaipapa. Munogona kuriwana kumwe but risina kufanana nairori ku original language. Vari rekuti wept ripapapa rinoburitsa deep sorrow, not sorrow yemunhu afa but sorrow of sin, kuti chitema chakaipa chatouraya even nemunhu anga ari bhururu waJesu, chakaipa chitema. Saka Jesu aisachema Lazaro. How can he mourn Lazaro iye waari kumutsa manje manje? Let me talk to someone. Parufu ipo payapa, kana Jesu akauya kunhamo haachemi. Mukaona uchema pane chaari kuchema. Jesu aichema the great controversy kuti hondo iyi yakaipa ichapedza even neshamwari dzangu. But number 2, Jesu ainge aichema vanhu vanga vari parufu vachichema Lazaro, ivo vakafa, iye Lazaro avete. Saka parufu pane mazvikwata zviviri, pane vakafa poita vavete. Vamwe anogona kuva akafa iye ari mupenyu achichema. Kana waenda kunhamo usina Mwari, usinganamati kuna Mwari, usingabvumi kuti Jehovha Jesu Kristu akafa akamuka, Jesu Kristu muponesi wako, iwe oenda kurufu unochema, iwe ndiwe unofanirwa kuchema. Denga rinochema iwewe. Itai mariro denga rekuti munhu ari kuchema, munhu avete iye akafa. It's a miracle. Andisana manager akadaro kuti munhu avete ari kuchemiwa nechitunha. But this service basa rayo nderekukushandura kubva mukuchema munhu avete iwe wakafa, ucheme munhu avete iwe uri mupenyu muna Jesu Kristu. We need to change machemero. The Bible says, you know, vavete muna Kristu vachochemwa netariro. Why? Because kana Jesu adzoka vachamuka. Kana vamuka
vosangana nevadikana vavo vari vapenyu, vosangana mukati medenga, nokuti vanenge vari vanhu vamwe chete. I also want to share with you kuti kazhinji paya patinotisu munhu azorora time ndosimboritaurawo ini, actually regai nditi ndogara chiritaurawo kazhinji toti munhu azorora nokuti anenge arwara hysteric, omwe anobva ati anga akura hysteric, omwe anobva ati hai mamuchifungudza kuti zvichazodini, nguva yake yanga yakwana, vanhu voti azorora. Ndakazorihwisisa kuti varariya ratorishandisa, but regai ndikuudzei ndisingakunyeperei, anozorora ihama yekure, but hama yepedyo haizororiba. Zvandiri kutaura izvi asi chinhu chekunzwa. Ndakazochinja matauriro pakafa mai vangu. Ndakazoriziva kuti munhu anonzi azorora ndokumaraini, kana wepedyo afa haazorori. Why? Because pfungwa yekuzorora inenge ichireva kuti mamuchida kuti achiraramira chinyi. Andi muri kuzvonaka. Kunyange baba vako kana mai vako vave ne90 makore, 95, 96, bvunzai vanhu vakafirwa navanhu vakuru. Kwaari anga achiti dai vangorarama vakadaro. Mamuchizere kuti kunyange munhu achirwara sei zvokuti munongozarura dho mongoona machira achifamba, munenge makutojaira kuti machira ari kufamba munhu aripo, saka memuchitoda kungoona aripo. Sometimes I call it selfishness, kuzvifunga, because iye pachaka hachisina quality life. Upenyu hwake husina basa, but mungoda kungomuona chete because mune chindini chekuti baba vedu kana mai vedu toda kuona vari vapenyu varipo. Pavanofa imi vamwe munoti azorora, but mwana wemunhu anenge achiti mai vangu danchivada vakaremara vakadaro vakastroka, ndichiona hangu kuti oxygen iri kufamba, izvozvo chete zvachinipa kunyara kuti ndinawo. But let me talk to someone. Kana munhu achinge arwadziwa iye pachake anenge akuti dei ndazorora. Saka concept yekuchema pano, Jesu akachema. Why? Aichema the great controversy, hondo yakanga iripo. Kana tochema parufu, ngatichemei hondo iri pakati pedu na Satani, tichiziva kuti vadikana vedu vari kupera, vari kufa, but rimwe ramazuva Jesu chavamutsa. Mukaverenga vhesi ya 15 inoti, nokuti tinokuudzai neshoko rashe. Paul ari kuzama kuda kuti apinze vaTesaronika mugwara rekuziva kuti haisi nyaya yake, but ishoko rashe, mashoko aMwari andiri kukutaurire. Nokuti vaTesaronika vaifungudza kuti kana munhu achinge afa ari munhu waMwari, hongu Jesu anodzoka ovamutsa, but havaindi kudenga, vanomutsa ogara pano. Saka Pauro ada kuvazivisa kuti nyaya yekumuka vanhu vese vanomuka, uye vakaita zvakanaka vanomuka, asi havasi vese vanomuka vakanaka vogara pano. Vanomuka vakanaka kune kwavachaenda. Saka ari kuti ndinokuudzai shoko rashe kuti isu vapenyu. Amen. Pauro ari kutoti Jesu anogona kudzoka tiri mupenyu. I like the idea ya Paul yekudzoka kwa Jesu, kuti ari kuti Jesu akudzoka. This is AD 60, around there. Paul achinyora anoti isusu vapenyu. Now tava mu 2020. Still mashoko aya ndogona kutaura kwamuri vanhu vaMwari kuti isusu vapenyu, vari vapenyu pazuva ranhasi, hatitangiri vakafa. Nokuti vaTesaronika vaifunga kuti kana munhu achinge afa, mazvobata here, achanonokegwa nekuenda kudenga, because pachazomuka guva riya robva. Fanika nekuviga kwatakuita mazuva ano kuti matombo woisa konkreti, obva wadini moisa mavhu, mapedza izvozvo pamusoro mobva mavhara, vamwe vanobva vaisa stone. Saka vaTesaronika kuti haakurumidzi, anonoka, saka anowana tainda. Pauro ari kuti isusu hatitangiri vakafa. Do you hear that? In other words, Paul ari kuti hapana ane advantage pane umwe. Vese vakafa nevapenyu vanochingamidza Ishe mudenga kamwe chete, hapana anofa achiinda. Muri kuibata here? Andoziva kuti hamusi kuinzwa. Iyi nyaya hainzwiki kana chitunha chisiri pamberi pedu, yanga ichida chitunha chirapa. Nokuti mamasitairi atinozoita chitunha chavapo anotaridza kuti hatibvumi kuti munhu akafa haasi kuziva uye hakuna kwaendwa. Pauro anoti isusu vapenyu vakasara kusvikira pakuuya kwaShe. In other words, pane vanhu vachasara
kusvika Jesu achidzoka. Hatisi kuzopera tese, but pana mwana achasara kusvika Jesu adzoka. Yes, chigwere chingatiuraya, but hachitipedzi tese, pana vachasara kusvika Jesu achidzoka. Hongu accident dzingaitika, hongu hondo dzingaitika, but pane vachasara pakudzoka kwaJesu. Kwanza hatingatangiri vavete, in other words, vese vanofira muna Kristu kana Jesu adzoka vachamuka. The Bible says nokuti shamene, amen, anomutsa haasi vasekuru netsvimbo yavo, haisi n'anga, hatisi isu tinomutsa mbuya. Kana waronga zvekumutsa, pane mumutsi, Ishe amene, iye mbune, iye pachake pauzvima, ndiye achadzika. Kana achinge adzika, nyaya yekumuka, hama dzangu muna tenzi Jesu Kristu, nyaya yekumuka haisi kuzotumigwa Gabriel, nyaya yekumuka haitumigwa maserafimu kana kuti mungirozi dzinochengetedza chigaro chaMwari. Nyaya yekumuka haichatumigwi chikonzi, nyaya yekumuka haitumigwa kana Elia kana Enoki vari kudenga, even vana Mozisi havakwana apa. Nyaya yekumuka inoda Jesu pachake. When Jesus shall come, ndiye achaadministrator ichi nechekuita nekumuka, because hapana anogona kunzwika voice rake. Rega ndine nemikoko man, ndiri kuenda nemikunani. Rega ndine pana John chapter 5, ndichadzoka apa manje. John chapter 5 ndoda kuverenga nemi mavhesi mairi papo kana ndakwanisa, kana ndisina kuzipirwa zvokuzokangamwa kuti tine chitsauko chedu. Musoro wenyama unzwa here vanhu vaMwari, musoro wenyama unoti tariro yerumuko. Pane tariro, vafa havo, vazorora havo, kana kuti vakapondwa, kana kuti vakafurwa nepfuti, kana kuti vakabayiwa nebanga, kana kuti vakayeredzwa nemvura, kana kuti vakamedziwa negarwe. Zvakaitika, but there's hope in resurrection. Mune rimuko guchaitika, pane tariro yekuti vachamuka. 5 dzaJohn ndoda kuverenga nemi vhesi ya 28 if possible. Tanga neni pa 25. Zvirokwazvo noti kwamuri, nguva inouya nazvino yatovapo, nayo vakafa vachanzwa inzwi remwanakomana waMwari, vanonzwa vachararama. Amen. Apa pane nyaya, Jesu ngenyi achiuya iye amene, nokuti vakafa vese havachanzwi. That's number one. Havagoni kunzwa inzwi ra-anyone besides remusiki. Maibatero nomwe. Ndakamboenda pane imwe nzvimbo, tangonzi uyai, toda kuti tingoonana tigove nhumbi. Ndakaziva here kuti pachatoitika marusando ekudzosa mufi. Ndikaona vanhu vakuenda kuguva. Actually ndakaona ritual yacho yakuitwa, kanzi tiri kudawo kuti vanhu vakontribute patengwe mbudzi. Vobva vakontribita, ndikati hai kontributai, kana mbudzi yacho isiri yekuti tidle pano. Ndikaona mbudzi ichivhiyiwa, ndikaona nyama yese, vanhu vaMwari, yakacheregwa yese pamukova, yese nyama yese ikacheregwa ikafutsikwa. Ndikati what is this? Mutambisa nyemba kudai so. And then ndikazoona vanhu havo dungwe rongondo vakuenda kuguva, vanoita zvavakaita. Ndikaona makasenga hari, and then vabva ikoko. Ndikaona vakubva ikoko vese, vakafuratira kuguva, hapana icheuka, vachiuya vakapinda muya mumba manga vacheregwa mbudzi yese, vachipinda imomo. Ndikanzwa shoko ravo kuti tauya navo. Ndikati zvakanaka kaizvo. Literally ndikabva ndati vapedza izvozvo, ndobva kwanzi hai tapedza, taida kuti timboitigwawo munamato wokuvhara program yedu. Ndikati aiwa zvakanaka, regai ndinamata. Ndikandisa ndanamata, ndaida kubvunza kuti vamati ava vadzoka vari kupiko, because munhu anga ari padhuze neni, ndachitovadana. Pane nyaya ndoda kuti actually ndoda kuti ndivapewo mari dzavo ivava vakafa, vari kupi? I don't see him. Pakaitika silence. Ndikandati you know what, kana pane chinhu chatofanira kuziva, inyaya yekuti vakafa pana chavanoziva. Dai kuchinzi, ndipo bvunzangu, dai kuchinzi pamunoti munhu adzoka paya, imopinda mumba, obva anyasa kukuteverai odzoka mumba, munomugara here vanhu vaMwari? Imi muchiti adzokazve. The Bible says hakuna munhu anodzoswa kana achinge afa, haadzoswi nemunhu, anodzoswa naJesu. Ndiye ega ane voice rinonzika nezvinhu zvisina nzeve. Come on, hamuna kuziva ndataura. Iye akataura, ndokubva mhuka dzabva mukati meguruva.
dzikaputika kubva muguruva dzikatanga kufura. Iye akataura ndokubva nzou dzavapo, akataura ndobva gungwa ravapo, ndobva ataura ndobva nyeredzi nezuva zvavapo. Ndiye ega ane voisi rinonzika nezvisina nzeve, kwete sekuru, kwete mbuya, kwete n'anga, kwete mwana. Paipo wakafirwa nababa usipo, ukauya ukakanda chitombo kuti ndaandiri kuJohannesburg, makavigwa ndisipo. Waisataura nababa nokuti akafa haanzwi voisi remunhu, anonzwa voisi raJesu. That's why the Bible says Mwari yeJesu amene ndiye anofanirwa kuburuka. Kana aburuka vakafa vese vachanzwa inzwi rake, vanonzwa vachararama. Ndo point 2 yoyo. Point 2 inotaura kuti chichapatsanura vanomuka parumuko gokutanga, because pane marumuko tuka, ndichazoverenga vhesi iyo, ndechekuti kana Jesu ataura vachamuka ndeavo vanonzwa inzwi raJesu, right? Kuti munzwe inzwi raJesu mafa ndokunge makarinzwa muri mupenyu muri jaira. Vese vasingazonzwi inzwi raJesu vari kutadza kurinzwa iye zvino vari vapenyu. There is no miracle ichaitika yekuti unzwe Jesu achitaura wafa iwe usina kumunzwa uri mupenyu. As long as usina kumunzwa iye zvino tichiparidza, kana wafa hauchafa wakarinzwa futi. My sheep know my voice, they follow my way, they follow my way. Jesus says, my sheep know my voice, they follow my way. Kana uri gwai raMwari unonzwa inzwi remufudzi. Mukaenda kuna vanofudza makwai vanokuzivisai kuti kunyange makwai akanga achifura akasangana, but muridzi wawo akangotaura chete akaridza muridzo, hapana gwai rinoenda mumuhlambi usiri waro, hapana gwai rinoenda mudanga risiri raro, because makwai anonzwa inzwi remufudzi. Saka ndoda kuti nditi panapa, kana uchida kuzonzwa inzwi raMwari kana uchinge wafa, secret yeino inzwa iye zvino uri mupenyu, uri jaire. Nokuti hapana nzeve inozozaruka yatadza kuzaruka uri mupenyu yozozaruka wakafa. Vese vari kufa vakaisa zvitanda munzeve. Kana Jesu auya achizotaura, chakupatsanurai ndechekuti imi hamunzwi inzwi raShe nokuti hamuna kumborinzwa. Ndinotaura izvozvi ndichitaura nekuti naye munhu waMwari, iye zvino kana usingadi kurinzwa inzwi raShe uri kutovhara nzeve dzako forever, hausi kuzorinzwa futi. The Bible says vanonzwa vachararama. Ndachiverenga pavhesi ya 25. Nokuti baba zvavanopenyu mavari saizvozvo vakapa mwanakomana kuti ave noupenyu maari, vakamupa simba rekutonga zvavari mwanakomana womunhu. Musashamiswa naizvozvo. Ndapa vhesi ya 28. Nokuti nguva inouya nayo vese vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake, vachabuda avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Saka rumuko rwekutanga rumuko rwevanhu vachamuka vanenge vaita zvakanaka. Saka first resurrection ndevanhu vanenge vakaita zvakanaka, ndo vachanzwa inzwi raShe vakudaidzwa kuti vamuke muvakafa. But vese vanofa vasiri muna Mwari, izvi raShe vacharinzwa vachimutsirwa mukuraswa. Saka rega ndigadzise chirahwe changu panapa. Kana ukasanzwa inzwi raJesu iye zvino achitaura newe pari mugogo kutanga haumuke, because wakaramba kunzwa inzwi rake achitanga kutaura newe, haunganzwi achitanga kumutsa. Vese vanozomuka pakupedzisira ndo vachanzwa inzwi raShe pakupedzisira, ivavo vacharashwa. What does that mean? It means iye zvino tiri vapenyu, kana Jesu ataura newe usaomese moyo, inzwa inzwi rake. Ndoda kupedzisira pamashoko ekuti Ishe amene achaburuka nenzi romutuma mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. And then the Bible says tichaita sei? Tichatorwa pamwe chete. Amen. Arisi kuzotorwa, anditi munoti mimi atorwa. Chinzwa iBhayibheri zviri kutaura. Atorwa. Shoko riri kuti hakuna anotorwa oendiwa naye vamwe vachisara. Tinotorwa pamwe chete
kureva kuti kuinda kudenga hapana anoinda vamwe vasati vainda. Izvozvi muri kuti akainda hakuna kure kwaakainda, haana kuinda nokuti hakuna anoinda kudenga vamwe vachiri pano. Otherwise kufa inenge iri advantage ka kuti isu tosara kuno uku kunyika achitambudzika nekuenda kumabasa nekutsvaga zvimwe zvese, iye ofa straight muparadise. Hakuna zvinhu zvakadaro. Bhaibheri haritauri ikoko, rinoti vese vanofa vanofira muna Mwari nevanofa vasiri muna Mwari vanomirira mumarinda. Saka richinzi rinda, vakarindira rumuko zuva rekumuka. Wamunobva kuti mweya wake ndowaenda ikoko. Tinozvitaura mumwe mukuva kuti mweya womunhu newo mweya womhuka, Bhaibheri shoko raMwari ndimuparidzika kwanzi zvakafanana. Hapana, ndiparidzi chapter 3 verse 19, hapana chikuru kune chimwe. Kurati kana chinge tichifa paya tinofa zvakafanana. Kufa kwomhuka nekufa kwomunhu kwakafanana. Saka hakuna mweya womunhu unoinda kuna Mwari womhuka uchiinda muguruva. Zvoreva kuti kana mabharabhara nemhembwe dziya dzamakapfuura mukasiya tsvana dziriko, dzanga dzichafanirwa kuchengetwa nemweya wamai vakafa. Kana vakafa vachichengeta vapenyu, zvaifanirwa kuitika kuti patseketsa dziya dzakasara matora jongwe dzaifanirwa kuchengetwa kuti tsviyana dzisatogwa nemakondo, nokuti baba vacho vakafa. Saka vanochengetwa vachidzivirira tsviyana dzisatogwa nemakondo. Kana tsviyana dzichitogwa nemakondo nokuti hapasina mai, zvoreva kuti nemiwo munogona kutogwa negondo renyika ino, mai venyu vasipo nokuti vakafa. Hakuna akafa anochengeta upenyu, iye akatadza kuchengeta upenyu hwake, ochengeta vanenge vafa. The Bible does not say so. Inhema dzaSatani dziya dzakataura kuna Evha kuti hamufi zviro kwazvo. Pashoko randinoda panapa nderekuti vapenyu vakasara vachatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzese. This is where it is very critical kuti rusado guno ndipedzise ndichiti kana uchinge uchitenda muna Kristu Jesu ukafa, the Bible says wavata. Kana wamanda ichirira uchamuka. Then vakorinde vayataura mashoko ekuti tinokuudzai chakavanzika. You remember the story kuti kana Jesu achinge wauya ichi chinofa ichi chichafuka kusafa. Ndimhanye ipapo zvangu ndipedzise, ndine maminitsi 2-3 asara ndikakasika kuiwana. 15 dzavakorinde wokutanga ndaiwana pana 51. Inoti kudii pa 51? The Bible says, tarirai ndinokuudzai chakavanzika, hatingavati tose asi tichashandurwa tose pakarepo nekubwaira kweziso nehwamanda yekupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa nekusaora, nesu tichashandurwa, nokuti ichi chinofa chinofanira kufuka kusafa, nechichi chinoora chinofanira kufuka kusaora. Zvino kana ichi chinoora chafuka kusaora, nechichi chinofa chafuka kusafa, ipapo shoko rakanyorwa richaitika runoti, rufu rwakamedzwa nekukunda. Iwe rufu, kukunda kwako kuripiko? Iwe rufu, rumborera rwako ruripiko? Rumborera rwerufu ndizvo zvivi, nesimba rezvivi ndiwo murayiro. Zvino Mwari ngaavongwe, haleluya, uyo nokutipa kukunda naShe wedu Jesu Kristu. Saka hama dzangu, ndo vhesi ya 58. Saka hama dzangu dzinodikanwa, mirai makasimba, haleluya, mirai makasimba, musavhunduka. Mai vakafa hongu, baba vakafa hongu, murume akafa, vabereki vakafa, but iwe chimira wakasimba, usavhunduka. Why? Because the trumpet shall sound. Kana wamande arira, vese vanomira vakasimba, Jesu adzoka, vachatorwa naye vokumbana naye mukati memakondo. Ndoda kunamata nemunhu anoti, pastor, ini ndichiri kuchema, ndaunamata nawo ndichiri kuchema, izvozvi matsimba manyoro aya. Ndinoti ndikazvifunga hope dzinotama, ndoshaya kuti chii chaizvo chakamboitika. Umwe akatoenda kun'anga, imbomira zven'anga izvi. Ndakuudza kare chauraya hama yako nguva yakwana. Kana yakwana haigoni kusudurutswa nemishonga, kana kusudurutswa nekuti dokta wanonoka, kana kuti vari kustrike, whether varipo vakakwana anongofa. Vangani vakafa vakakombwa nemadokta. Saka ndoda kunamata unoti, pastor, mbondinamatirai kuti kunyange inuwo ndikafa ndifire muna Mwari, asi ndikararama ndoda kurarama ndina Mwari kuti ndozosanganawo nehama yangu kana Jesu akudzoka. If that is your prayer, namataneni panguva ino takuvhara rusado runo. Whether uri kunzwa uri paredhiyo, ndoda kuti uwane mukana wekuti umbonamata. Uri kunzwa uri pafoni yako, imbowana mukana wekunamata, nokuti kufa kunouya. But zvenani kufa takatsamira muna Mwari pane kufa tiri kurutivi, nokuti kana hwamanda yarira pari mukuko kutanga zita rako haripo. Baba tomutendai, hatirambi kufa,
hatirambi kufirwa, but taramba kuti ticheme pano, tonochema futi mukati memazambara. Toda kuchema kuno hongo, but toda kuzofara kana muchinge mauya. Toda kunamatira munhu wenyu akashayikirwa, munyaradzei. Isu takabata maoko but haana kunyarara. Takafungudza kuti tamufutsira vachasara vachichinyaradzwa, but zvaramba. Chema haina kuvanyaradza, but this morning, this afternoon, manheru ano tiri kunamata kuti munyaradzei, mumupe tariro muna tenzi Jesu Kristu. Muzita raBaba nereMwanakomana neremweya Mutsvene. Amen. God bless you. Hatinamu shapanyika, hatifari kuva pano, zvinofadza mweya yedu kutsvaka musha unouya, kutsvaka musha unouya. Hatinamu shapanyika, tinoda mushauri kure, zita rawo iZioni unopenya nguva dzese, unopenya nguva dzese. Musha une runyararo, vafambi vachazorora, dai ndine mapapiro, dai uya ndizorore, dai uya ndizorore. Mweya wangu chinyarara, Mwari anoziva nguva ndichaita kuda kwake, iye ondipa zororo, iye ondipa zororo. Mweya wangu chinyarara, Mwari anoziva nguva ndichaita kuda kwake, iye ondipa zororo, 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 iye